chakabvunduka kuparirenyatwa at the moment kuri kuonekwa kunzi manurses akajamuka panguva inoi. Vanhu vasiya mabasa votanga kuprotesta, vasiya maduties avanga vari supposed to do. Panguva inoi vanonofladha paadministration vachiprotesta vachiti aiwa tipiwe order nevanhu vanotipa pondo. Zvinhu zviri kuonekwa live kuri kuonekwa kunzi situation haina kumira zvakanaka muthe ruling party ZANU-PF. The same government iri kuonekwa kunzi ine maphilanthropist, ine vanhu vanopledge mamillions nemamillions vachiprioritiza ava kune zvinhu zvisina basa, but kune critical institutions vakaita sema-health sectors they are neglected. Nzarambira mashoko anobuda chinyogwa panguva inoi. Don't subscribe or like on the bell icon. Peter Makotose anoposta this video ramuri kuona this post kudanyira chiti health is such a fundamental aspect of human life. When health is compromised, the livelihood of the nation is compromised too. Could we not make the health of a nation a priority? Could we have not done something as a nation to preserve the one's top-class health system within the region and also maintain our healthcare workforce? Ndo mashoko anobuda nyogwa panguva inoi. Zvinoratidza kuti panguva inoi situation yenyika yeZimbabwe panguva inoi inonyatso kutoda action, kuti aiwa vari responsible panguva inoi vanofanira kuita action vamake sure kuti every institution has been revived. Kana comment section medu dzafungira ini muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like, muchite nekuti on the bell icon.